Ndinoteta pachikuru nekuda kwekuma nemukana kuti tinzwe kutaura kwavarikaitwa sechechi kutaura kwaJesu. Amen. Vari kufara neamen. Mwari ndiMwari wakanaka. Tada ndishumirishi kuna Mwari kubva kubhuku ya Genesis 24. Genesis 24 verse 7. And now read. The Lord God of heaven, who took me from my father's house and from the land of the family, who spoke to me and swore to me, saying, to your descendants I will give this land. He will send his angel before you, and you shall take a wife for my son from there. If the woman is not willing to follow you, then you will be realized from this forth. Only to do not take my son back there. So the servant put his head under the thigh of Abraham, his master, and swore to him concerning this matter. Then the servant took 10 of his camels and departed, for with all his master's goods were in his hand. And he arose and went to Mesopotamia, to the city of Nau. And he made his camel kneel outside the city by the well of water at the evening time, the time when women go out to draw water. Then he said, O Lord, the God of my master Abraham, give me success today, this day. Show kindness to thy master Abraham. Behold, I stand by the well, and the daughters of the men of the city are coming out to draw water. Now let it be that the young woman whom I say, please let down your pitcher, that I may have a drink. And she says, drink, and I'll also give the camels to drink. Let her be the one you have appointed for your masters, for your servant Isaac. Again, Father, we thank you for such a time. Now, I'm open to you, man. Shall we get into this celebrity one itself, that I just saw? Amen. Shall I get out of sorrow, pay opportunity to go to Bukana? Opportunity to go to Bukana. Bukana, according to 9:11, do not in time and chance are given to all. You are the Bukana, so you are progressive. The race is not the swift of the battle of the strong, but in time and chance are given to all. Uma atuwa na Abraham, umuranda wa Abraham, aenda mjibu ime Mesopotamia. Atuwa kuti ago kuchasa, kana kutura mkazi, angali mkazi wa Isaac. So, asi Isaac, agaruga lwini, lwenda mkulora, asi kuti muranda, umba mao akatuwa na mwagwa wake, kuti enda wudu kuchakira, angali mkazi, umuwa na wangu. So, rumo ya kuti Eliaza, waka shikira patsimi, kwete mjibu ino garavano, kati waka shikira patsimi, Bible no barati waka shika ali mani kwani in the evening pano kuda vana sikana vemu kuja vachindochera mvura. So waka uya pa right time inoenda vanhu kuchera mvura ndokundosvika patsime ndokuisa ngamera dzake parutivi. Iyo ndokunyengetera achiti Mwari, musikana achauya pano zvichera mvura achandipa mvura ndakumbira uye achapa ngamera idzi mvura ngave iye mukadzi womuranda wenyu Isaac. That was his request in his heart. Aisi nyaya akanoshambadzira asi wakangosvikira kutsime ndokubva achitaura in his spirit ndo zvaanotarisa kuti zvikaitika ndiye angava musikana waIsaac. Kuroorwa chinhu chakanaka kwazvo zvikuru sei kukanorwa kwaAbrahama. Bible inoti Abrahama was rich in silver and cattle. So pano pane mhende yaronga kuda kuwana but haasi kutsvaka mamwe maqualities mazhinji angadiwe nevamwe atinoswira tichitsvaka. But you are a quality to save. Anam shikira mwongeshe na kachwaka msikana kati na kei, but waka shikira kutsime, panguwe kutu anasikana yuvano, wano inda mduchira mkura. So the opportunity was open to anyone. Anoko na kuita meet the demand ya guys we papa. So opportunity was given to all. Kwa sikana yese mtu kwa Mesopotamia, the opportunity was there, waiting kutsime. But there was a condition in the other one. I was actually
uyo wopangamira mvura. So munhanouya kuzochera mvura kusimbe anenge ari opposition yekuti kana andipa pavanhu mvura kungangova kuri izi. Kana uri patsiko unongochera mvura uchipa vanhu kune vamwe vanogona kuramba semukadzi wesamariya wakaramba nemvura. But on this test vadibate kuti it was an opportunity for anyone. Sikana auya mutsimbe angagona kuita meet the demand atova mukadzi waIsaac. Bhaibhari rinoti condition yakaiswa iri yebit extra ndekuti achandipa mvura uye achapa ngamera dzangu mvura. So kwaida kuenda extra mile kubva pakuita zveordinary zvekuchera mvura uchipa vanhu kusvika kwaona kuti nyange ndapa vanhu but tikuona ane zvipfuyo zvake regai tichere mvura achipa kuzvipfuyo. But mhano yechipfuyo chitorwa nayo ndezvacho pana apa ecamel, a desert animal, inonwa mvura yakawanda. So which means haisi nyaya yekuenda extra mile but kuzvirovedzera kwakanyanya. Dai kuri kupa dziri mbudzi waigona kuchera bhaketi rosvitsava mati I don't know ecamel kuti inonwa maliters akawanda zvakadini. To make matters worse munhu anga uya ne 10 camels. Murume uyu auya nenyaya yakadai ane nyaya iri behind. Zvese izvi chii? Ari kutsvaka musikana angari musikana wemwana waAbraham anonzi Isaac. So pane nguva yekuti opportunity inozvipresenta setask kana kuti burden. Munhu anoswera ari mupureya achichema kuti mwari ndikwanirei nyasha masuo ngaazarurwe. But pane nguva yekuti suo kana razarurwa unozarurwa uri mutoro. Saka munhu unogona kudzoka zvakare kuti mupureya kuti aiwa mwari handikuda burden ndikuda zvibhurekuthrugh kwete breakdown. Ndikuda kukomborerwa kwete kutambudzwa kunetswa. So opportunity mulife kana tichinamata mwari vanopresenta maopportunities achiita sekunge idemand. Jesu ane mvura kumeyo anosvika patsime otaura nemukadzi wasamariya wokumbira achiti tinokumbira mvura. Mukadzi paanoramba nemvura Jesu anobva atange kuadvertisa yake iri nani. Anoti dai waiziva ari kukumbira iwe ndowaitofanirwa kukumbira kuno nokuti ini ndine mvura mbenyu. Which means Jesu anotanga apresenta thirst iye aine supply yemvura. So pane nguva yekuti ende ukazvitarisa mukadzi wesamariya wakatotaurwa kuna Jesu kuti tisakapemerera Mesaya. Mesaya akauya achatiudza zvese. Ipapo ari kutaura namesaya waakamirira but ari kuudza kuti tichine takamirira. Why? Nokuti tichinoita kuti arambe akamirira iye munhu waakamirira wacho auya anenge auya aine demand. Anenge akauya achikumbira achitsvaka zvinhu kwauri iye uchiti ndakamumirira kuti akipedze dambudziko but anouya sekunge ndiye ane dambudziko. So maopportunities of life kana tichinamata mwari anogona kuzvipresenta sebhedhe. Se challenge. Zvokuti vazhinji vedu tinonga kupafadzo yakauya kudhara but denda rinoshama kuti senda nhasi sekuti wakomborerwa. Nokuti pakauya makomborero acho akadai sekunge dambudziko sekunge mutoro. Jesu! So neimwe nguva vasikana vese uchipa mesopotamia yaiva yezvimbi yokuti ndikavarwaoma kune kwakarongeka kune nani. Opportunity ndokuva yaita raisi. But haina kusvika mulokesheni. Hakuna mutsvaka wakati nakei, hakuna mutsvaka anogona kuchena. Pakatsvakwa nenyaya yechisa maya in saving. So dambudziko ratinaro tinonguva nderekuti tinogona kutadza kuziva kuti opportunity yauya. Iro Bhaibhari kuti time and chance are given to all. Mwari unoenda asi kusarurwa vanhu kuti ava ndova vanofevhera straight ava akavamaka. Aa, Bhaibhari rinoti time and chance are given to all. But kuti ugone kuziva kuti apa ndopa nechance tani yangu yakwana. It takes deeper revelation as it's what life. Imagine kuti panouya marriage panouya bhedhi yokupangamira tene mvura kuti unogona kudzokera kuti kupeya kurishedzi kuyakukovha kuite kushandiswa. Because kupangamira zvokuogara remembe mene yazo izinod man. Unobuda kurohwa newechidiki but ari kutsvaga mukadzi waIsaac mudhara. Saka pane nguva yekuti zvinhu zvinouya sekunge udhara but ari mufana akutsvaga iwewo. So Eliaza akauya ari murume mukuru but ari kufambira mereji yekufana kudiki. So uriwo musikana wauya kusinga unoona kudhara akakushungurudza isi haisi levo yangu haisi klasi yangu. Gamba asiri levo yako newaklasi yako ndiye atuma kuti akukonekti kuklasi yako. Imagine ari iye young boy saIsaac ari patsima ari kuti ndipo mvura unomupa kusvika wanetu. Tichitaura kuti ndinofunga kukomana ndonga ari kufaira ndonga kuti but akava ari mudhara kuti ndenge yasa wegoro yatsona kuti mudhara ada kuti straight time.
Because yet he sent by Abraham to look for the wife for Isaac. But you also don't own any picture of what you want to do, but you don't pay your money. Remember, whenever she doesn't have a spokesman, when I'm going to tell her, but you are married in a farm, Maka Chaka will ask her to tell her. Sometimes choice your man like that is, I just look at that one. Imagine a man who is a stammerer. I don't want to know what she don't want to follow a dog. Even an ear of Moses, my Chaka, which come out to my little girl with her era. Papa, who is this? And I want to see his daughter push. So Elias is an old man, but I have a mission to put in Rushakam Stana and one Stana and Garov in Isaac. Isaac, what you are not here. So I don't know what you want to do with the marriage of God. Try to only buy natural to Panga Bushan this Pamukura, open the middle point. I didn't go cheer up for that Panga Mira Taki. Say no one has some of the Bushan is our standard of water. As Bible or not to Pagawa stand. Mustana, you don't buy cheer up for it. I don't remember no budget in Shadow Morning, Amira Tayukura. To me, it's so shocking to say I'm going to fulfill. So it's not buying to Bagana Tower, but it's not fulfilling what we're going. Give me a prayer request here, Elias. Abraham, so relationship is one of the keys. You to bump into a blessing. And the Bible wrote, she happened to be waka shikira munda maboas. And it so happened that she bound into the field of Boaz. She let out the item right field, let her be the next testing yaki in the Lord of Waka, in the area in relationship with Naomi. So, when I key, I am going to qualify. I will use a rope. Now, I say, in a way, which he and I don't come near Matiba Abraham. So, one of the other shy walk up in the man, who a descending heart, a descending spirit is from the Lord. It so happened after 2 months I phoned the white guy. No, I was waiting for your call that opened a company for I will. So now we are not coming. So now we are not coming. There's no need to manage one. But the qualification was that a poverty just came over to pass. That's how I came to talk. But she knows what we know, which I've had a testing young, funny, pay you one bar. I just got that. Chakapa won't send an eye any day, and this is. Chakati won't be like a bad seer. That was what to do, man.
time and chance are given to all. The rest is not the sweet one, the battle of the strong. But after that, she says, "Oh, why have you changed and you want it? Why you want this opportunity to know when you want it? But you don't want to know what happened. Don't want to know what happened. As you know, from common sense. Come in, you know, when you're descending heights, it's from the Lord. Come on, I. Don't you get all the stuff out of the park, how you see it. But the good people who took them for everything on the bed, I was going to shut this one. Why would you be able to go back to the chair of the man? I don't know what you will have in the town, but you will chair of the man. Why is happening us? That you want to chair of the man, but in the scale of the baker, I have a problem to be able to let me do this. I just want to die. Amen. Whenever you are later, I want to go wait and wait as a fan of a beat, but even as now, you want to go out to Monday, you know what I'm at. Genesis 19, verse 2. He knows that I'm so good. Those are another fan of the by the Rabo, sure, full of passion. Was it one of the but he got a lot. Genesis 19, 2, you know, he knows that I'm a city square. Not to go for all that was mad, no more. I sit in another one in my hand, they will put up a pump. Zikaraba, Bible for that. And he insisted. Lord, the other woman said, I was sheeted in the Pumba, not a Pachivans, but rather, I did Pumba. But my angels will tell that I know we are okay here. Whoever would have a situation is so good, it was an open door for anyone. I an opportunity was given to all. No, but I'm not sure about the but We never have a good about the good about it, but it was a man. I let him tell him, and I'm telling about I fool at a machine. Get him tied in the machine. But what to cut the locals and look over to Murano, full up a room of mine. Tell him what I put out so I share the one game. That's pulling my claim, but that's going about. But why for an hour? No one that's coming on. Why he had enough to situate him? But I don't know what I'm going to blessing. But blessing, I never say, Mama, Makashipam Toro, who put out a shipping in a profiter, the Kumba Beguga. I don't know any prayer requests, but I carry the better. Better, the Gala of the blessing. So, Mama, my answers, I tell you, children, I'm not going to go fast. They are in the room. But what happened later to the window? I got to my body, so Robert was a shake. I said, I got that Tabutakura child on a separate in opportunity. Why you got to be descending at? Why are you going to go to jail? If you are also tomorrow, he breaks free. Amen. It has established with the favor. You know what makes the world go around in terms of businesses? No problems. You're going to share no problems, i.e., business. Because every business is an opportunity to solve a certain problem. Yes. Yeah. Inspect your doctor, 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 your Zah, we are the creator of KFC. You want to Zah, any idea you want to fill out your outlets? My problems, and I'm going to have my
open doors more opportunities. Nezvo vainamatira kuti Mwari today. Ishe vakakurangarira vanoita kuti munoiti mashoko yaanenge kuti mwadzi yamuteremerei but only for the mature. Ishe vakakurangarira pane kaproblem kanoitika. Why? Nekuti kaproblem kakabereka opportunity. Hondo imwe chete yakaita kuti Mwari make it small fit, small fit. Rakaita kuti vamwe vanzi marefugees. Idecision yawakatora pakauya hondo. Refugee munhu akati handiti zvenoizi ndikatigare mukembi mune vamwe. Hovheti yakati tiri kujairirwa nyika ndeyedu. Izvozvo ndo zvinoita kuti mwanzi hiro mwanzi mupoteri. Haisi hondo inoti mahovheti marefugees. Idecision yaunoita kana hondo yawe. Ndakonzana mudzara kuti pakafa hovheti mari ndara nomuchiti. Ngaiyeuye. Saka ndamosimo nguva yacho kuti kuti mwanga yekundikana. Otozoona kuti nemiro ikanzi yatanga kwanisi. Time and chance are given to all. Chokina matesi kwari tirangane mwati tiri zvakati. Paulo wati sidabu tsoka. Vanhu vadzokera kuti kupureya kuti Mwari ane matambudziko rayo mushi. Tipe kunda matambudziko eyo. Ukunda matambudziko rayo uchema. Ungangodaro uchida kuti ukunde zvokuti hakutadza kuona opportunity iri hidden. Favor yawakatonzwa naMwari. Yakavigwa mungamira 10 kuda mvura ende ngamira dzinonwa mvura. Murume uyu akatakura tiri mbudzi avairwa munhu asiri zve zvakareruka. Paiswa ngamira dziri 10 kuti parikutotsvakwa chai chai ari kuti vamwe ari kuti anoita zvekuotani. Mwari wakuti tomuda akamukonzera kuti awanikwe kuIsraeri. But Boaz haarode kunhumarai. Ende Ruth mumunda ane rekodhi yekushanda nesimba. So there are times when munhu anongoti Mwari unozviratidza, Mwari unoshamisa, vachatozokupenya nomunhu unoshamisa, unorovidza kana. Zakariya baba wacho kuti Baptist Luke chapter 1. Zvanzi akura akwegura asina mwana nedzimba yake Eriza. But nguva yakakwana yekuti apinde muhall of God is as safe as his duty. Ndinozi angel Gabriel ndokubva amira kubhiji fruti ndeout about Mwari vanzi vapinda mato yako. Yet the man was not praying, he was saved. Kureva kuti chaiko nakuesa kusei achiri kupachena. Imagine being a pastor praying for other people's children and yet you are barren and in old age. Izvozvo zvega pasina kuisa mukoko kutsonora unosvika pakudara. Basa racho harichaita. But akakontinua kuserva in the house of the Lord. Akura achembera asina mwana, he was still serving. Asiri kumapureya ekufunga macho namata angel Gabriel ndiye akauya akati Mwari munangu munamato wako kureva kuti serving is praying. Komana kuti Mozisi chakamupa kuti aroore. Mozisi munhu asina kubvisa pfuma, haikarisi kuti kunora kubvisa pfuma. Ndokozvara zvamozisi. Akaenda patsime ndokuona vanasikana 7 ndokumanoti Jethro vachera mvura vachirwiswa nevamwe varume. Ndokubva apindira faiti iyoyo ndokubva adzinga mashepa taiisasikana ava. Vasikana vakuchera mvura ndokuenda mumba. Vasvika kumbongo kwacho ndokubva vabvunza kuti zvakafa sei mandasika kuya ndozodii. Zvatine murume atibatsira kutsivo. Zvanga Jethro mamusiri ende nokutora. Mozisi paakatorwa akaenda maJethro ndokubva apiwa kuti asangofudza makwai. Ikeyo ndokubva apiwa zipora semudzimai. Chakaita kuti apiwe mukadzi ifaiti. Kupindira faiti kuzvaro. Manje unotsika yekuti yemumwe haitwe se. Dambudziko remumwe ukariita serako hazvishamisi kuti mune wana mweya wako mudambudziko remumwe. Nokuti Mozisi akaroora nekuda kuti akadzivirira vasikana vaida kuroorwa katsivi. Ende ofunge zvaiita kuti Mozisi aregere kupindira nokuti kwaari kutobva kwacho vanhu havatendi. Akatimbobatsira hama dzake vachiri pakuijipti. Vakatinomutengesa kuna Faro. Zvokuti aifanira kushudza kuti zvevanhu vachake.
But I encourage you to continue to do good. Remember, the last time you are cleaning as the Lord. We look unto him over and finish him. Time and chance are given to all. So opportunity happened now. And I'm still crying and praying to Marim Kanawe, Marim Favor, but Yakawa said, it bent him. Dai mwari vatipa ekiseni nhati mwenye wokunzvera kuti harisi dambudziko mukana iyi haisi bhedheni yeopportunity fevha yeupenyu hwako iri already around but yakauya sekunge ingamera tendi nenyoka zviri nyore muchera mvura wopa munhu arikumbira mvura hazvisi nyore kuvapa munhu oona futi ngamera dziripo 10 ombomira zvebasa rekupa kwenyu kwawatumwa nekuoma
That's why Zakeo akati kana kuti tinofira kuti ndione Mwari. Akazoti hakusungo kumuona chete pato kamuona iye anomuona. Enda akakuona urambe uri tsitsika kwako. Zakeo akaziva kuti panyange ndikanzamo rich society muno. I'm still poor in my spirit, I need Jesus. Do you know what I say to be the richest in the society? It was an opportunity. Is there a generation I know that some of the people used to buy all the half or so? The opportunity. So, this is not my own department, but I need to quarrel and buy a half an hour to be like us. You know, we are separated. You know, we are sandro. It is. Zvingari zvachemwa kana matere zvaunoda Mwari wachakaita ufunge Mwari kukutendeka kwavo vakatoita but vanotoda the lightening of the word ikuudze kuti haasi ese machallenges anenge ari machallenges some challenges are opportunities dzakabereka blessing pavidiwa kuti Mwari vatipeke heart to discern mweya wokunzvera kuti uyu hausi mutoro asi kuti mukana. So God's wise, as you God's are ordinary, God's are right an extra mile. Ruth now operated on many one, but we are not sheep of Bethlehem. They would have put Anisha, Tatas of owners really beyond shipping of our many one. We are better than better getting woman who will ride. I got to have a car to ride my mom's school and the damage. We are better on my way. I saw, what do you want to own a man? Besides, all our ability to run the world, see more and watch Peter back. So I'm going to have that boy next to the mile. Up with him, then follow. But we don't want to come out. Opportunity, you know, to present and say, we, this is in our ability to come out of the world. But I am a man, and I have ability to go to the world. Basically, but we're going to challenge, that's the way the best. I don't want a good opportunity. Favor, you know me, but I don't see kind of what Zina should be done. Some sort of supply, you will chew when you lie and up to them. It came in form of a lie. Shuba, you know, Jacob, but Shuba, you are against some sort of Yakawa who does not come. Why not? But I remember when I'm going to come up and come up. Shuba, you meant Jacob, do you have a supply? You don't answer. Why are you teasing? I can deal with this challenge. Tomorrow, challenge you in our supply. It's careful to our way. My challenge is arrival, but only two kinds of challenges. The one to lift you up, and the one to knock you down. But we have the one to knock you down, may God give you the power and the grace to fight it. But we are made of troubles in the end. You are my own chair. I say, say fight your own fighter. From a patch of open population, open of the chair. Two patch of one of them two. Ah, my one and the back of the sort of. But who found to come up there? Question to come in the world. No patch, I didn't see him come into the perfect. But the whole night, and then fight. And then I said, fight him two night of the way. Time of darkness is a shadow picture, a lack of knowledge.
You can fight your opportunity. Chikawane light. You want to have a role while a man. You want to be out here. You don't have a And you see it, you don't have a Oh, so we say one day, today. Time of ignorance. But two man only has a problem, but that one is a blessing. That is why I want to be able to fight as you go for it. Takar one is a Katina Kina. She don't want to answer what you have. In the two day, that teacher will not answer the food of a way. That you mama. But I was discovered, and I took provide shoes. I don't know what I'm saying. My time is done now, we are. You can have something in a month. I'm not going to have a month. I'm not going to have a month. Give me the strength. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. To go an extra mile, to fetch water, even to feed the camels. Father, in the mighty name of Jesus, we give you glory. We bless your name. We thank you, Father, in Jesus' mighty name. Amen. God bless you.